Valentine ndiyo nguva yokuziya kuti zviri kufamba sei. Inoreveala the truth about zviri kuitika mulove mako. Mira ndikudze. Ndoda kudze zvinhu 5, 6, 7 or 8 or 10 kana kuti 6 handizivi. Right? Inzwaka pa Valentine. Ukaona yako Valentine ichicelebrate a day before. Oh, ndine nchishanda musa 14 ndine nchishanda. Iwe. I'll see you with the main chick, right? Ukaona yako Valentine yakaitwa nezuro iyo Valentine kuri mangwana, right? Ukaona Valentine yako iwewe ndinoti gaga. Ukaona Valentine yako iwewe ma text message mashoma. Cheka mavika pfura mungo chitexerwa 3-4 times per hour ungo iwe. Ukaona ma text message ari mashoma pa Valentine ka kuri ausiwe main chick. Kune umwe main one ari kwa madam. Musagumira pa Valentine chat ne Christmas time rai ma events ado involve family. Undoda zati murume wako ane boyfriend yako ne murume kana tina mukadzi time ra pa Valentine. Ukaona musi Valentine phone yacho isina network awa zuru rakapinda nyoka. So ndurangoti ndichichocho ndisuda kuisira time because vestingi men's association turati mukurumidza kubatwa kuti mune kuti musapera mari nobuda mari zvisina nematuro ese. Inzwaka wakaona iwewe text message yako ichizo reply after 5 hours uri musi Valentine. Senge ino iri kunesana ndandiri mucheche hallelujah dzasingambosendi iwe ausiwe main chick wazvinzwa hauna kwauri kuenda uri single. So pane chimwe chamboda ndikuudze here chimwe chandasiyira chimwe chandingakuudze. Haine zvama Valentine handizvifariri. Ukamudza achiti zvama Valentine handizvifariri ndeimwe sign iyoyo. Chimwe futi chandisina kuudze. Nditipe hanzi we don't even care. You are not we don't even care baba. Uziya kuti hausi main. I don't even care vana moyo vari kuti hanzi we don't even care. So listen. Abazwisa indebele ngithe mina ungabona Valentine yakho celebrate namhla yoni kusasa. And then I'll be busy. I'll be you're not the main person in that relationship. There is somebody. So ungabona wena kungela ma pictures. Ku profile picture. Wow, usandisa pa profile picture. Vana vanga vasati vakuziva. No. There's a main person there. There's a main guy there. So don't waste your time. The main guy ngatimbo break up. Hands leave me alone. Ngatimbo break up sha in a relationship yangu. No. There is someone there who is the main person ku Valentine. Valentine do you want to go video call answer video call anytime. The Valentine is the day you need to experiment. Those who are on even can text it, write a video call. I'm nearly tip, I'm giving you the tip. So Valentines, we want people. A lot of you guys are wasted. There's a lot of nice single ladies who are in relationships, fake relationships. And there's a lot of nice single men looking for good girls. And these girls are in a relationship. You know, Musu Valentine, you can't find them. They're not there on Valentine's Day, these ladies. And these guys are looking for good women and they can't find them. So, ungabona a day before, let's do our Valentine today. We go for a meal today. He locked down late. He locked down. Valentine. This Valentine, he locked down. I'm gonna be sleeping. I'm tired. Anyway, just know. What is this Valentine? You're not the main one. Be content. Never main one if you're the wife. And then this Valentine Day, this man, you go quite over time. So what else do you want me to tell you? Nasurango bondora. Because can also Valentine go bondora, no bondora zevam, kutishingo digwajecha, nature party. So chandasiri. Sanditega and far as you Valentine Day to Fango kuona mchinda pana inonzi. Inonzi kwe vanoktora inonzi. Netwa nezvana zvangu.
yamunotorwa mamaselfie makadai so ndo yatofanirwa kukuonai pavalentine. Vese vanotisiti I'm happily married, isai mapicture pavalentine, ndoda kukuonai nhasi, isai mapictures kubva mangwana mozobvisa Tuesday. Sandisa ipapo vanhu vebasa vanozoziva ndani ine kutya. Torwai maselfie pavalentine, ukaona uri akadecide kuzospenda newe asi yanyeba kumba wasati myself handiafariri iwe. Valentine ukaona munhu achiramba maselfie hausi main one. Tudambodira jecha nhasi hausi main one. Ukaona munhu achingosunga bhutsu iwe uchifamba mberi iye achingosunga bhutsu, mumirire paside achisunga bhutsu, achipedza kusunga bhutsu bata ruoko rwemunhu uyo fambe naye. Ndo zvatoda kuti tiite nawo pavalentine, because munhu anoti akaona kuti makupinda mutauni otanga kusunga bhutsu yacho haiperi kusungwa kuti iwe usane kufamba maunosangana. Mafotos ngatoda kumavona. In fact, kana wada kuti zvichidirwa jecha uswere wasingle, chinja naiphone nhasi. Munhu wese ngachinja nefone. Kana une boyfriend wako mupe password ainde kwaanoda nefone yako. Tuesday no Monday tinosara tinana single vega neMonday. Chinja naiphone right now. Valentine isati yatanga. Veku New Zealand madwa Valentine, chinja naiphone. Chinja kamji zviti muri happily married, chinja naiphone apo. Tora iye murume wako uinde naye chero kwaunoda. Iyewe ngatore yako ainde. Iwe muda kuti nyebera muri happily married, Valentine ndio time yatiri kubata iyi, ndio time yamunobatwa. Chimwe chamoda ndidire jecha futi nhasi ndine rivers and rakawanda wana muri ndinzwere. Valentine zwanini madhodha, nxa funi marriage yenu ukuthi sibone zi strong. Ngithe chinchana namafoni namhla before Valentine kusasa. Spend the whole day with your phone. If he really loves you, he wants to get married to you, take his phone today. Get his phone today. You'll give him his phone on Tuesday. You'll give him your phone as well. He'll give you back on Tuesday. Iwe lichalo ukambelana manga lapha. Zia again, I love you too. I love you. Chinjanai mafoni kana muri happily married. Oh, I'm in a relationship. I'm seeing somebody. Seeing somebody. Yes, you're seeing somebody. Seeing somebody. Kuchukuti uyamumbona nje umuyekela achidzokera mbako umbona. Seeing somebody kungomuona achidzokera mbako. So ndo zvatoda kuti tidire jecha nhasi pa Valentine. So ukaona asika celebrate Valentine newe nhasi mangwana, sorry. And then kuchechi, chechi nono kabudio inema. Iyo text message ya Shona ita chat muso Valentine textera na every 20 minutes uone kuti adzipindu text majara kuda kuti nyebera vamwe vanhu muri kutamisa magero ari nice vakomana vari single varotsvaka vanhu vokuroora imuri kuita 3 magirls muchavhara pa Valentine. Saka nhasi kana pane magirls ari pano apa pa Valentine mwangwana toda kunzwa vanhu vachiti fidzo ndava single, fidzo nditsvakiriwo murume ndasingle because face wangu zveshuwa zvaitaura zvezve ndakamufonera na 10 akafonera na 10 mufonera futi na 10:30 wamufonera futi na 11 wamufonera na 11:30 ndo Valentine yachozve. Ari kuti muri kuti happily married. If you can't do that, anga ari mutoilet afoni yanga sara ndanchigeza iwe unda ndiri kushift itai mavideo ko kana vari kushift itai mavideo nhasi this Valentine toda kuti muite Valentine makapfeka uniform. Rimwe richaita Valentine rakapfeka uniform yekubasa ndokubudza kudai so namai vangu kudai. Ukaona munhu achiita Valentine yake nhasi mangwana ndiri busy inema mota toda kudziona mota dzimba dzenyu toda kuona rovai maselfie nevadiwa venyu, isai maprofile picture vadi handi munogara muchiti I'm happily married, isai ka tikuone pa Valentine. Ndo time yamunofanirwa kubata kuti muri main chick kana kuti hamusi. Even uri main chick zvinogona kuti munhu umwe ari kudananiwa naye ndiye avharwa, so iwe unogona kufunga kuti ndiwe wega unenge usiri boss unenge wavharwa. Especially men, Stingy Men Association, vakajoina Stingy Men Association. Hatisi kuti mutenge maruva muchitengera vanhu. Munoseva mari yakawanda mukaenda ku single mode a day before Valentine. You will thank me later. Get into the single mode now before Valentine. Ask for his phone number. Ndipe phone ndigare nayo akaramba no present. What do an excuse? It's so easy kusatenga ma present. Nasiplaudira jecha. It's so easy. Kama uchida kuti ndipe phone yako nasi ndibokwera nayo. Mangwana nese ndokutengera anything chaunoda. Then every Valentine vanhu
vaipanana foni like now kuti chipanana ifoni, umwe nomwe ngachitora foni yemudiwa wake aende nayo. Zvese zvana I'm happily married dai zvakaguma kudhara chinjanai mafoni. Kwani mugere mese right now mushedza waipana kwele uchinjana mafoni, chinjanai password. Alright, mafoni ndaona kuti zvinorema, chinjanai password izvezvi. So moenda kunovata mese, modzibvisa pasilent. Dzimwe dzacho dzakaikwa paaeroplane mode. Cheka chindege, ukaona pane chindege yakakwidibigwa kwidibura, utarise pane chindege here pamusoro apo. Kana pane chindege, hamusi mundege. Vhura, bvisai foni pandege. Toda kumboti this year tive nema genuine single ladies, genuine single guys. Pane vanhu vari single vakawanda rotsvaka vanhu kuroora panapa. Muchinyeberwa muchingoitwa mamaside muchidyirwa musaga. Toda kuti pavalentine panapa that will never happen. Hanzi natokwazi chinjanai foni. Oh, I don't believe in Valentine. Ndiri wewachitawa nema. Okay, this time iti handi itinoparidza tese mawachitawa wachona. Handi itinoparidza Jehovah's Witness na mangwana kana une murume kana mukadzi anopinda Jehovah's Witness, enda naye. Endai munoparidzira vanhu. Hanzi panofa bunhu. Endai fambai navo munoparidzira. Mangwana kana wanga usingapinde church, maclubs akavhara. Oh, nhasi kune church. Bvisai foni pama-aeroplane mode, enda nayo, hamba laye esontweni kusasa. Vajwayela abantu lakuliqambela amanga. So kusasa, swanini madodha. Nxa kuyivalentine kusasa ekuseni, muka ugeze, horova sutu. Enda kumudiwa wako nogugudza. Usina kuinvitwa, gugudza, svika ugugudze. Ukaona asipo, check out mota iripi. Kana mota dzisina tracker, isai matracker izvezvi right now. Kurumidzai kuisa matracker mugotevera mota idzodzo. Toda timboona manudzo ari kulika, mashoma. Zviri kulika zvazvishoma. We need you guys to catch each other cheating. So pa Valentine inoika, mangwana umwe nomwe ngaatevere mudiwa wake chero kutoilet nokutoilet. Foni kana yakakwidibira ikuruburei, kana ine aeroplane mode bvisai, kana yapera battery charger, tengai macharger, universal charger anocharger. Oh, yangu i Samsung 11 andazoisiya no, tinayo charger uyai ticharge tigadzika pa zvedu tione bhora. Liverpool yarowa, ndo zvakandiboa zvoti noti Liverpool yarowa. Daudodira jecha this weekend, daudombodirawo jecha because Liverpool iramba chingorowa. Saka takuda kutsvaga zvokudira jecha. Pane vari kune mibvunzo here? Hanzi vanzwa dzichifidzwa. Pane vane mibvunzo here pane zvatiri kutaura panapa. Vestingy Men Association, before you buy a present, get that person's phone, enda nayo kunotenga present. Enda wakaibata muruoko, yakaibvisa pa-aeroplane mode. Cheka ma-deleted messages kana usati. Cheka vanhu vakablokewa. Yeah, manya kuvanhu kublockville. Tarisa vanhu vakablokewa kumessenger. Manya unotarisa vanhu vakablokewa kumessenger. Wotaipa mazita yako kuno. Cheka vana makanika chichichi uchimbofona foni dzana. Liverpool yarowa saka dambozipoila Valentine yenyu. Soro inodziya. Hanzi Boris will charge me 10,000 for the why. Musavenda na Boris. Ukavona watextira munhu na 5 AM. Akasa reply by 5:30. Fona ngairire. Ende iwo kana foni yagarisa isina mbotiri. Iri pa silent, ngadzibvise pa silent. So kana makagrebana muri pa sofa, foni ngadzigadzikwa apo dzichingoti vai ma message achipinda vai yativerenge pese baby. Because vari kuti andaroda kuroora majaira kunyebera vanhu pa Valentine ne birthday rako ne birthday rake. Those are the best times kuona kuti where are you heading in relationship. So kana une munhu unoda kuroora naye mangwana Valentine, aiwa ndo pamofanga kutofonera naye papo. Kana ari ku Dubai, kune imwe inonzi botme, shandisai to botme mfonera. Kana asina botme, itai Zoom meeting. Mangwana ita zvima Zoom meeting zvako chimwe na 9, chimwe na 11. Picture vona naye anti ndo Valentine yacho. Sunday. Pane ma comments here kanzi chinomwe. Sichina kutaura zvoko zvakablock. Vakablockwa vese unblock uchivabvunza makablokerwei. Hello, hi. Vamwe vari kublockwa. Kune system yavari kuita kuti vanomubloka kwanhasi. Foni yanga yakafa. Kana foni yanga yakafa ichinzi foni yafa pa Valentine, hausi main chick, hausi main husband. Foni haifi pa Valentine. Kana yakafa itora unoigadzirisa. Kana munhu achiti foni yake yafa, driver uinde unoitora, uya nayo ndinoigadzirisa mahara. Hanzi pinda mumoto. Chero uri kuruzevha vakati tinomboenda kuhuni kunotsvaga huni muValentine mutevera.
nhasi toda kutsvaka tese huni, tiri kutsvaga huni tese. Izvi hazvina kuti uri kugokwe kana kuzumba, zvinoshanda kwese. So pana nemibvunzo here nezvevalentine? Tiri kuda kuti tichibuda pachena tichibatana. So good plan vazvanzi chifitso. So tiri kuti kudii right now? Mama tiri kudii? Pana nemibvunzo here nejecha ratiri kudira? Iyi river sendina pana muna Ngezi river. Mungezi river chamo chamo ndo mandaiwana river sending. Pana vane ma-questions here avanoda kubvunza panyaya yevalentine. Ndati ukaona isinga answer phone yako ichizoreply after, hausi main chick. Ende kana usiri main chick hausiwe main husband. Mangwana nemo vari padhuze ukaona mamwe machats yachiti chat ya 6:05 yazoreplywa pakati apa pane gap ozonzwa hallelujah Jesus na 7:15 cheka pakati apa pane zvadeletiwa apa pane zvadeletiwa pane zvadeletiwa. Bata munhu Valentine toda kudira I'm happily married. Maiti dadira all this time I'm happily married. Yeah muchitiramba vamwe venyu muchiti muri married. Ita zvandakudza chione kuti muri happily married here. So wena nxa usithi happily married wena tati phone yendoda yako namhla chinchanani. Tati phone yako yendoda today. This is Valentine, right? This topic is called Valentine kudira jecha. So we want to pour as much rivers and as possible mupfu wenyu nemrice. Tuone kuti are you happily married? Sure. Hanzi nyaya ngadzitsve. Torwai maselfie. Shabsa nditora mapicture vana vanga vasati vakuziva. Torai ndoti ndiri kumatora iko zvino tozovaratidza takuzivana handiaposte but torwai myself muchipoza wakadai majaira you're the only one. Kana achiti you're the only one ari kuti you're the only one wakapusa. Hanzi why uri kudaro asi naye I blocked some numbers. Manje wakundibatisa finish checha. Ya vakablockwa ivo toda kuti poti chiita tichiapologize. Tora phone ya madam vako uapologize kuvanhu vakablockwa. Sorry I blocked you. Chawa rimwe richiti zvainaka here. So hanzi iyo mangwana ndaona vakwe vanhu kama talks yekuzvisungirira because Valentine don't date. Isusu kweda atita zvana Valentine takakurira zvichavane. Okay, hauite zvivalentine ndiri kuyako nekeke rangu inini. Zvitengerei makeke muende kumba kwavo ikoko. Kumba kwangu akudi landlord wangu akati adi ma-visitors. Enda. Okay, tonoonana pagedhe ipapo. Achiti kune lockdown mazoita like. Ndakakaona kuti kune lockdown. But phone haina lockdown. Phone every 2 minutes. I just wanted to say happy Valentine. Okata. In 30 minutes time, baby, I just want to say Valentine. Zvite mangwana. Ukaona isinganzwa, ndandaenda kutoilet. Kana ukamunzwa achiti, nemiwo vagere pamba, ukaona munhu achingoita walk, akabata phone. Kana kuti muri padhuze napadhuze, hello, phone haisi kuite network. Hello. Chekai futi kuti pari kuti hello hana kubaya cheredhi here. Boza mwana kuti hello achibaya cheredhi chachikata. Hello. Hatauri munhu wacho. Anokutaura sei waikata handowati halo miraiti kudze chitsotsi zvavanoita vanhu ivava ndaka anodhaila sezvizvi zvandinenge chiringa oti halo achikata iwoti tete vangu achida kuansa fona vari pedo neni is so faithful cheka kana achiti halo cheka dongorera ari kubaya chipi chegreen here kana chered. So pane vari kuda here zvanzi iwe tiriwe kwamwazha hatite izvo ivo vanenge vachiti havasiwo kwamwazha mangwana iti tomorrow ndodaenda nemwi kwamwazha kwacho todaenda nemwi kwamwazha kwacho mangwana. Kana wanga usingapinde chechi enda navo kuchechi. Kana mambe kune zoom meeting yekubasa dongorera svika pedo nedhoo unogarawo muzasi imomo. Ita yenyu zoom baba mwana ndiripo pano ndakateerera. Pretendai kuvata nhasi usiku, pretendai kuvata monyahwaira muchidzoka kusitting room, modzoka kuchitting room, moisa zheve so. Moteerera, gadzirai zvitanda mubvise, toda kuti muteerere munzwe. Hello, baby, good night. Teererai, nyahwairai, pretendai kuvata. Munhu achitekisa, akaisa pasilent, pepuka nekurumidza, wojuma foni, wodongorera. Ukaona ari paYouTube, woizvita futi keep repeating. Hanzi zviri safe here.
Liverpool yaroga sana Liverpool yaroga toda kuspoila weekend yevanhu vese vanhu veMan United ndo vanonyanya kuhura futi. So kana une munhu anosapota Man United ondana naye cheka phone yake kubva nhasi chinja naye phone rara une phone yemunhu weMan United rara unayo nhasi wakaibvisa airplane mode. Make sure sim card yako imomo ndere mazuva ese. Try to phone your husband even akagarapo mufonere onzo tiri kupindira because vanoisa sim card rakafa. Phonera sorry baby ndakufonera by mistake. Ukanzwa ichiti hello this one is dzimwe dziri kwa divert. Chekai vana private caller vari kufona. Check out private caller here because umwe munhu anochinjwa zitonzi private caller. Today ukaona akanzi anonymous ndibhe uyo anenge achiti happy Valentine anonymous. Ma anonymous andianswer idema tora anonymous kuti hello. Kana uri murume miti hello tichakudzisai kana muchida kuita mavoice echikadzi. Kana uri mukadzi hello try kukopa voice remurume wako onza yes baby varipo here. Ukanzwa murume wakachiti kana mukadzi wakachiti varipo Mwari vanotichengeta ndiwe uri kuregwa kuti uripo musoro bhangu. Ndiwe uri kuregwa kuti uripo nhasi Valentine vanokuchengeta. Uri kutonzi katai phone varipo. Rega kuzungaira. Tona. Because ururamba mwana. Because Liverpool yarowa every Valentine pakangodliwa Liverpool ndichakupai matipai kuti ticheme takawanda. Manzwa zvisizvo. Vakatandaniswa vanouya kwenyu. Pane vakadzoka nakasere kumurungodzi I'm happily married. Muchingoti I'm happily married musina kumbova happily married muchichitiwa. Izvo titori single titotsvaka vakadzi muchitochitiwa. Asi chii? Tiri ku UK kunoku network haisi kuita. Network ndo imwe ichapomegwa. Econet this Econet. Musi Valentine Econet nhasi yafuma yakati nema fonera isrive masiyo muchimubvunza Econet iri kudii fonera vamwe shamwari dzenyu vari koko naimi WhatsApp iri kuita here ikoko maneighbor kana une maneighbor fonera mwana ari kuZimbabwe uchicheka kuti WhatsApp iri kuita here. Usanyeperwa kuti magetsi angaenda. Fonera maneighbor kana uchicheka tione kuti magetsi aenda enda uno switcha on pamadziro dongorera kuti bulb riripo here ende harina kutsva here. So hanzi better ndosapota timba rino Liverpool idlo. So zvanini madhodha ngithe mina sifuna ukuthela inhlabathi eningi kakhulu sile chebe esithole ku river ngezi Lundi river. Sifuna ukuyithela ku rice abantu bonke ababelo I'm happily married. Yo I've got a boyfriend. This so namhla ngifuna ukutshela lonke ukuthi ungabona umuntu esithi uyathi ngoita yelo birthday redu nas Valentine redu nas birthday langu ri kona Thursday iri padhuze nepapa tongo batanidza batanidza now itoda kubatanidza birthday totorita usati rasvika. Uchanzwa tingoti my excuse birthday langu ri kona chipiri sato twadi tongomira tongozo. Saka mukadzi anobva anzi Valentine iwo zonzi birthday wavharwa. Ugona pa kunaka kwakaita ugona kubatana kwakaita uchingonzi uri side chick iwe uri side chick. Saka surprise munhu takura maruva surprise munhu kubasa kwake muvinge ikoko. Kana mukadzi akati ndine night shift tevera unomupa maruva ikoko night shift pagedho unonopa security man. Akapiwa shift vamwe vari kupiwa mashift do you want to work late. Achingopiwa shift ipapo achipiwa shift mubvunze kwari kushanda 30 minutes later tevera ikoko ugugudza utanga wabvunza kuti vari kushanda here nasvaudziwa zvimwe zvakushamisa. No she's been off for 4 days. Wadero don't panic. Dzokera kumba nemaruva ako wofona non-stop kuti pasava neexcuse phone yako yakazodai yanga yapera battery dzichadzimwa phone ka dzimwe dziri kuiswa paairplane mode right. Teerera kudivheta kwayo airplane mode yakaiswa paairplane mode. Baby ndandiri mutunnel mamusina neti taimira tunnel yacho panobuda nguvai so
hanzi tenge kudira pisend kudeve pafacebook right pafacebook tega mudiwa wako pafacebook nhasi tega uti my bear kanda pawall pako kanda my bear pawall pako osheya kumvengembenge uko munhu wese ane munhu ari to happily married kanda mudiwa wako osheya tine magroups atichakupai ndine magroups hoba angu inini rimwe rakanzi fidzo rakanzi chinotimba groups nderangu nerakanzi handle rine 34,000 followers ndine rimwe futi rine 27,000 followers ndine page as well kanda mudiwa wako kuwall kwangu indozikanwa nevanhu vakawanda tisheye this is my Valentine, my name is sekuru chichiwesa nesendem yako woti ba apo vamboshaiva novaziva kunana chizhanje group Thomas chizhanje tag Thomas chizhanje auye panapa toda kuti atipe mvumo yokuti kana ona mubhee wako muposte kana ari muliswa muposte kuti my bear honorable womuti ba nenhumbu dzako kana one nhumbu dzako dzamuliswa isa ipapo tag your lover and share them kana one picture dzangu kambotorwa vese kuVictoria Falls even dzakudhara share ndo baba wewana I love him toda kuti tidire jecha pazvima relationship zviri kuti tadza kuwana mapartners pana ane mubvunzo here pane hanzi don't try it wo tag your lover post him pamagrupu ekuchechi post him kugrupu rokubika recooking rakanzi Zimbabwean celebrity post him kunana harare chi poster nemwe vana admin kufashion police allow people to post even ari half picture vanokomenta havashayikwi unonzwa uchinzi murume wanhinkiuyo tibve tangozvivhara tozati patinozoita mabirthday kana vasati vaita mabirthday utozoti watova single hanzi zviri severe ubwe because Liverpool yarowa kana Liverpool yarowa totodira jecha upenyu hwavanhu vese zvandingamboregi Liverpool ichingorohwa kudai kurohwa neLeicester yomborohwa neMan City yorohwa futi 3 games in a row nemwe mufangwa warohwa paValentine posta mudiwa wako paValentine iyeye wacho anoti handina mukadzi muposte nemajombo ake kana asina picture unaye posta kuti this is my future husband we are engaged kana ine ring wakaisa ring wakadai this is my lovely husband celebrate toda kuona maprofile enyu makavaisapo iwe wandisire paFacebook ndakaudza zveFacebook handizvifariri wandisire vanogara padhuze vavhizitire by surprise ingosvika chigugudza wakabata maruva adhuri tenga maruva munana Tesco ungoenda wakabata tumaruva so twenhema chauri kuda unofind out am I the main chick usvika kuti hi babe ukaona uchidirwa mbama watova single ukangoona wadirwa mbama watova nzandaenda pane vane mibvunzo here ngitei ndanga uhlala kusame town buy flowers or go and get them in the bush and just udangowana masvikiro chete you go holding them like this unovadira kana vari kuchechi anopinda izayoja nditi enda kuzayoja wherever hanzi isina toita sei kana usina post yourself get your best picture or posta paul pako I'm single awangoti I'm single noswera wadowana munhu pana nemubvunzo here kana usina tichakupai tine boys dzakawanda but vazhinji vacho vakajoina Stingy Men Association kana usina mukomana tine boys dzatinadzo mauya kuinbox uchiti describe rava unoda list retype yomunhu waunoda kana una bay akakudlira mari dzako kana tari kubira vanhu mari muposte muri mese kuti bay uita tritesa anondi owa mari vanhu vazvizive dira jecha ena kana chiko owa mari akambokwereta mari asati akudzorera ari bay akakuramba anokuramba towards Valentine bozi vakomana vanozvita vanokuramba towards Valentine it's cheaper kupinda musingle mode zvinokuseva mari yakawanda the reason why chida kuti muvabate zvinokuseva mari yakawanda netime as well saka naunga uchamutengera maruva mangwana watoseva mari because uchamubata kuti anohura nawo you see the sense so hazvisi zvese zviri negative
musangoda kuti posta munhu ngapostwe chero anendebvu dzakachena muzati this is my bear woshare kumagroups ese unoona mawhatsapp groups shareai kumawhatsapp group ndiye mudiwa wangu zita ndinonzi itai tumavidhio tumaklip tiktok ndo basa retiktok ndiye murume wangu uyu vamliswa ndine matwins don't make it too long vana vana bundle ndiye murume wangu kana wavona mukadzi waumo munhu achikwira mugonyeti tora number plate dzegonyeti tora picture yes kumagonyeti ukaona mukadzi wemunhu anodhiraivha gonyeti achingobuda achienda mutore picture mumuposte muti they are happily married. Yo drive wegonyeti kana une makastoma ako toda kuona maselfie urimo kuti msiri kwembeda kuna vanhu vakavata kwero toda kuona kuti Valentine muri faithful musanyanya kungoposta. The reason why chita izvi because you've been posting I'm happily married mukaona vanhu vane vana mavati mbana mukaona vanhu ari single mawatreata senge vasingagona kugeza I'm married. Kana uri married toda kuti tione maselfie today. Chinja profile picture yako ukande mudiwa wako ipapo uchaona zvichibikana zvega zvinobikana zvega ipapo zvinobikana share kana usingashidi kushare posta neprofile picture yemurume wako asi uchishare kumbengembenge makadi hama dzadiwa happy Valentine everyone vari single itai marriage yenyu seyangu. Kana uine shamwari dzabhee wako dzaunoziya uchida kuti information ikurumidze kubuda vatuke ingonyora kuti ai mimi mauri hamuna varume tarisai isu tine varume unowana information yako very quick. Kana uine shamwari dzake enda kushamwari dzabhee wako wodzishora kuti imimi hamuna huni imimi munohura imimi itaisa bhee wangu apa unenge wakatarisa kuface kwavo wakatarisa nekona ezizo you want to see that reaction from that guy wauri kuti yo murume wangu ndiye munhu pavanhu vese vamunotamba naye aripo shamwari dzakuti pavanhu vese ari panapa murume wangu ndiye ega asingachiti apa wakatarisa ziso hausi kuzvitaurira kudada uruda kutarisa kukecha ma vatengere doro fadzai vanhu zvizhinji even madna kachida regai kuwaisa mari muchiita madna tengai doro riti one day vakadhakwa wotaura zvine arrogance unoswera watoudziwa kuti mana ndewanhingi and all that. This method is very quick and easy and cheaper as David your tibia awa Liverpool yandi ball so just because Liverpool yanga wina mazwesa ya Liverpool inosiwina pa Valentine ndosa ndisingadudira jecha pandauti ayos ainga dero Liverpool ainga dliwiswa yapedza kudliwa kudero imoti dadira nema Valentine enyu chinjanai my phone kana varipo vari kuona live video iyi chinjanai my phone right now piwai my password woenda kwaunoda zvako uyoenda kwaanoda mubedroom yaanoda motamba magame this time magame mofanirwa kutamba pama different numbers per different phone. Kana did one iPhone 12 tora iPhone 12 yabo uibvisa pa airplane mode cheka sim card remote ndere sure ucheka nderavo zvesure motexterana motext vamwe venyu ingotext I love you so much baby zvasati wamboita apa pausi kurevesa uruda kuti udire jecha ukoko vanopesera vabvunza ivo variko kufani yangu rambe ngoti maramba mongoenda toilet blood ranyo rakaita sei boza chamanya toilet I'm busy kubasa kuri street kana kubasa kuri street pane ndakubikira mascones hani ndakubikira tsvakai vanhu vanobheka motenge mascones ndakubikira mascones hani kubasa ndiri kuya nawo izvezvi in 30 minutes antabota zvinzo. Thank you so much guys vatita zvinzo. So next time make sure to my team tonyo atodle Liverpool team yako ikadla Liverpool ndichaya futi ndodira jecho so mazviziya ka in summary ukaona Valentine yako yaitwa nhasi hausi main chick mangwana izuva revakuru ukaona yaitwa mangwana muri mese phone ngaibve pa silent phone ngairege kudibirwa phone ngaigara yakati baba uisiye apo muchibatana zvemuri ukoko muchitarisa maflash kere muchiverenga messages sevanhu vari kuda kuroorana apa ndiri kutaura vanhu vakanzi doda antabota zvinzwa. Alright, thank you so much. Pane zvama muchida kuti zvimwere tichita zvimwere iyi live yapera because mazvinzwa. Thank you. Pane macomments here.
but ndakatsamwa because Liverpool yadyiwa. I'm very, very angry. So thank you so much. So inino mangwana ndichicheka ndingocheka kuti then you go for no random. Nana export time ndikofonera random kuti zvingodirana jecha ikoko kwavari ungofonera random ex okune zinyano ni masi kuti I love you kuti varambane. Hayi miyanda ukudza hayi utsinye manje. Ofonera ungofonera le ex wako nechilebhara. Hi babe. Tell muri kundichita bamwana utosiya zvichirova naikoko. Komana ukaona vanhu vari kufamba vari 2 wausingaziye aijawe ukaona vanhu vari kufamba vari 2 vachikudadira vanofunga kuti ndiwo vega vanogona kudanana, ingoshauta mumwe wacho wana umwe futi wototiza. Kana uine mota deredza dhoo ungoshedzera kona vanhu vanodanana vakabatana maoko achinda nepakasango ungodanzira kuti iwe chiure chakupedza wana umwe futi wovhara mota yako worova pasi. Don't live up yadyiwa. So unogona ngoti kuti vanhu vachifamba vachidanana vachitoti kuti wana umwe. Kana vachinda pa B&B madzoka futi. Sister madzoka futi nevamwe. Toda kudira jecha because kana Liverpool karamba chizwa so vanhu veManchester United nevamwe mateams munonya kuda kuti blasa toda ngotingodira ojecha patinokwanisa kudira kuma relationship yenyu. So kana uri munhu uri pa Valentine uchida ngofamba uchida ushamisira, be careful because ndogona kudanzira kuti ko ndo ari inu. You can just do that. Ko ndo abantu rambana chete. Ko ndo ari inu. Thank you so much guys. No. Takatsamura Liverpool yadyiwa so have a good night. Ndo tsvaka dinner. Tsvaka dinner. Okay? Muzova maziso angu akatsvuka. So have a good night guys. This live mchaiona ku YouTube. Anza mana vanzvadzi vanouya vakaita varoora venyu. Anza sorry kwacho ichawina next time. Yeah, okay. So next time Liverpool ikadyiwa chete ndikuya pano kuzoita live namwe futi ma techniques ekuti tidire jecha ma relationships evanoda kuti dadira ne team dzako dziri kuwina. Because yo okay watidadira nekuli wina kwe team yako but marriage yako haisi kuwina. Toda kufumura ku marriage koko. Toda kudza mudzimai wako ne boyfriend yako. Chitsotsi chaunoita. Muri kuti vainga kwanzi neline rakadai so kuti kwanzi munhu anga asiri offside nokuti shoeless yanga iwe tokudirira ijecha ma relationship yenyu. Saka vanhu veMan United nevamwe mateams leave Liverpool alone. Mwangoda kuti netsa neLiverpool ndoya futi nemamwe. So abantu abeLiverpool nabantu abazondi Liverpool ingadliwa. Sizalenze lenye live yokuthi sibe telling inhlabathi kuma relationships. We will be pouring inhlabathi kuma relationships. Yeah. I'm so thank you so much guys. Bye bye.